Kana watukuita zvekare pano paHatcliff 263 ndinonyo Hatcliff ichanga ichingomhanya nema-updates ezvinhu zviri kuitika munyika hedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Azvibhadhariswi hama yangu, zvinobatsira kuti iwewe uzoramba uchiwana ma-updates munguva inotevera. Uyezve ma-likes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rino rirambe richifamba kune avo vanenge vasati vaona this video vari kumativi mana enyika. Zvinotobatsira izvo kulike kwaunenge waita this video ndomhanya nema-updates. Nyaya zvamuzoona nhasi inyaya yevideo iri kutendera ma social media, inyaya iri kurwadza, yarwadza vana veZimbabwe. Kunzi chinhu chinonzi murambatsvina chinoitwa nekanzuru. Murambatsvina zvinoreva kuti kana iwe wakavaka imba yako pasingabvumirwe ziri pamutemo, kanzuru inotanga kupa notice kuti tichauya tichiparadza, saka sanobvisa zvinhu zvako mukati tongosvika tichipwanya. Asi zvaitika kuHatcliff, vanhu ava vanoita zvemushikashika vararama nekutengesa musika nezvimatakshop havana kupiwa notice yekunzi tichauya tichipwanya, bvisai magroceries enyu amunotengesa vangosvika vachipwanya. Ndozvo zvinorwadza panyaya iyi. Ende vanhu vari kutaura social media vakagumbuka vaitaura zvakasiyana siyana kuti taishaya vanhu vakapisa kumbare, vakashaya todzinga sei vanhu kumusika kumbare, vakati the best way kupisa. Hapana 2 weeks kumbare kwapiswa, kuHatcliff kwabva kwaparadzwa. Nomboreota zvadofuka comment section after wapedza kuona this video. Zvinorwadza zvinomusiririsa apo unenge wakahodha nemari yekukwereta. Uchibva kuhodha sanhasi, wahodha nemari yekukwereta, wowana uchitobva kumba kuti uye kubasa, wowana papwanywa usina kupiwa notice. Zvinorwadza. Hatcliff right now izvezvizvo vanhu vapwanyura masinawo last kanzuru ndaisadaro.